Dumela dumela makulu, titambire mauya kunoudzwa nyaya na the nyaya metician. Right, muri Zimbabwe, vanhu vanga vari kundibvunza kwenguva refu kuti where is Chris Mutsvangwa. Inyaya yakatenderera ka, because vanhu vanga vasiri kuona kuti ari kupi. Zviri kunzi Chris Mutsvangwa wedu hatichamuone nekuti vanhu vanga vamusuwa. Munongoziva kuti makuru wani pakutaura apa vane chipo chekutaura. Aiwa, munoona vanyisa munhu wekuti anotaura, but zvinozotaurwa hazvo ndo zvinozosiyana, but kutaurisa kuripo. So vanhu vanga vasuwa kuona munhu wavo achitaurisa. So nhasi ndazongodhumana navo zvavo, vakagara vari kurova mawhiski, manyama, mawhiski, mapombi, kumbodzora stress, because ukuona hakuna chinhu chinoonigirikina chinorwadza chekuti iwe unongori loyal comrade, uchiita sei, uchirevha unhu, uchitaura zvese zvese, uchiita sei, uchitaura nezvimwe zvinhu off topic zvisinei kana neduty nebasa rako raunenge uchishanda. Wozongonzwa kunzi, "Right, basa rako racho rauri kushanda iwewe, chimbomira, ibva ipapo." Pabva pangoiswa umwe Monica Mabvunga, vaatopinda ndiye akurana basa, akurana office raunoona waMutsvangwa. So muri Zimbabwe, nhasi ndazongosangana nefoto iri zvava zvandishamisa kuti, ah, makuru vanhu vanotomwa doro zvekudaro. Ko handechiti say no to drugs? I mean, adoro zvavo nemadrugs tomboti zviri kuona kunge zvakasiyana hazvo, but tell me what to think. Muri kuionawo sei nyaya iyi?